ini samai vanoziva kurwadza kwembereko. Mwana akaberekwa zvonzi makorokoti ronzi tesei. Saka tesei tanga tisingazivi kuti ndokushanda kwainoita. Kwandaitirwa muno mumba navazigo na Chiremba Samson nevamwe vavo. Ini chandinongoisa kuti Mwari ndiye anogona kutenda zvinhu izvi. Maoko abvisa owedzerwa uye vasaitirei nechete. Zvinoshamisa zvandaitirwa, saka ndoda kutenda zvakanyanya kuti ndanga ndisingazivi kuti baba vane vana vakawanda vanovayeuka. Saka apa ndaona kuti shuwa baba vane vana vavo vanovayeuka. Saka Mwari ndiye anovaitira zvakanaka. Ini handina remuromo, asi kuti ndiri kutenda. Mwari ngaavaropafadze, maoko abvisa awedzerwe zvakanyanya zvakapetwa. Ndo mashoko angu chete andokwanisa kutenda. Ava ndichiremba Samson vanobatsira matambudziko akasiyana siyana. Saka vatose kusvika pakaita nekuzva takanzwa tatanga tiende timbonosvika kubi kuna baba tivaone. Saka tine zvatauya nazvo zviri motikari panze apa. Takatungamirwa nava vedu vazigwa ava ndiwo musoro wetirera. Tongotera setirera vachititungamirira vachitiratidza nekuti isusu hatina chatichinyanya kuziva. Saka tauya kuzoizwa zvipo zvedu kuna baba Zakaria. Minamato vazhinji inoda kuti vasimbe, saka minamato ikawanda nekumusoro kwematenga inosvikawo nenguva, saka vanotirangarira havazondisiye zvakadaro. Namai ndo zvinhu zvatasundaidzawo kuti tive nazvo pamusha uno. Pachange pachiuyawo vamwe vedu vanenge vachiuya vanga vachikunamatira ivo nevanenge vachiuyawo kunokuona ivo vanombowana pekudya. Tichangopotawo tichimboti tichiuya tichiona baba miri ichiita zvakanaka sekudaro. Alright, bye-bye wamakomana. Ndizvo vazigo. Yeah, ndoda kutenda futi Zigo. Being a good friend and not only warakidza kuti hausi kufunga neside rako chete kuti ndingoda kunoita mainterviews wakwanisa kunzi ushamwari dzako. Imweni mukuru ava ndivaziva vanoziyana naZigo, but ndiyaita kuti wauyo ndokutendai temba. Thank you. Chikumbiro changu ndechekuti ndachida kungogara padhuze hangu nababa apa ndosiya hangu munamato then ndiyotosunungura handizvo. Zita renyu baba ani mwanakomana namweya mutsvene namweya anoera. Tenzi musika wano tiri pano nhasi uno. Muchiona takadai tiri pana chiremba akatishaurira mukukura kudakara muzuva ranhasi. Zvino ndiyeyu ane miri yekudzimbikana. Makati hataizorasa tariro nekuti miri yadzimbikana, asi makati tinoramba tine tariro. Tenzi tinoreva achengetedzwe mwaka namazuva ekurarama. Mavanofamba namangwana tinoda kuti tinge tichiona miri yavo iri pachita kana pachaunga chevanhu sekurarama kwavaingoita, tichiziva miri yavo ichitishaurira. Saka tiri kunamata tichiti tenzi dzamasimba, nyama dzavo ngadziporeswe nesimba renyu. Zvichaitika mukati memusha uno ngazvive kuda kwenyu. Ndivi munoziva kuti zvaitika nekuda kwenyu here kana kuti zvaitika nekuda kwevakaipa. Makati hamaizokundwa nevakaipa tenzi sekera tiri kunamata. Mwari waJakobho, Mwari waIsaka, Mwari waAbhurahama, Mwari waMesheki, Shadhreki naAbhedhinego, Mwari akaponesa, Mwari anochiridza nyangwe pane moto kuti pave nemvura, ndimo watiri kunamata tenzi. Musavasiye vega vana vemusha uno, musatisiye tega mukufamba munzendo nemunzira mune hondo nerima zvinonetsa. Tikomborerei tenzi, chikomborerai baba Zakaria mukati menzvimbo ino, nemhuri yavo vose vachengetedzwe, zvizhinji zvirambe zvichiuya. Kusauye vapenyu chete vari kuda kuona chiso chavo, asi kuye vapenyu vane chekuita nekubatsira nyama neropa nechiso chavo. Saka tenzi tiri kunamata tichisiya mutoro tichi muzita renyu baba nemwanakomana namweya muchengeti namweya muchiredzi. Amen. Komborera baba.
Ramchona tasvika yakanaka saka tasina zvafana zvatingaziva takangoti sazigo ndiye anowanza kutamba nemidhiya chitiita kuti zigo tisvike panapa. Tikatiwo tsoka kana dzava kufambwa dzinoda vasunda idzi kuti dzifambike zvakanaka. Tikati aiwa mambo zigo neveruzhinji handei tinosiyire baba zvinhu izvi ndopatakwanisawo kana weso munamato kumusoro kumatengo vanoisa vachiti pwere yangu iya ngaikomborera. Isusu vanhu vanogona hatina zvavakatidzidzisa tichakwanisa kuzvibhadhara zvakawandisa zvokuti grocery shoma zvokuti zvavakatidzidzisa tine zvimwe zvakawanda zvavakatidzidzisa nenzira dzekushaura. Nanhasi uno tinazvo ndo zvakatirera kubva mumadzinza atakakurira nematakaberekerwa. Nzaiwa kana uchinge warerwa uziva kuti akakurera unofanira kunge uchinge uchimuona nguva nenguva kuti aramba achikurangarira nevari kudenga vanongoita se unokurangarira. Saka baba ndo zvinamai ndo zvinhu zvatasunda